Thank you so much, Inky. The food is very nice. Hi, Inky. Wako atanyanyo. Hacho so chiki. Endo inini. My five. Endo inini. Endo. Endo. Mbea pinya. It's very Souru Dollar. And today, and that's young, and this is man of my guru. I want the Souru Dollar. Ndi sekuru ndingangoti tiri hanza zero bro. Ndi sekuru kuti taura kuti murume wangu ndisine he sekuru ako imi what's going on my friend looks like a predicament ndi wa sekuru dola wa rumwe sta ndo wa waiti George vaive Ndini Souru Dollar. Rumwe sita rimwe. Ndinonzi Souru Dollar. Mbeya peso na musu. Because zvama kuita zvakuti ndikanganisa. If it's like that, andidi zvekuti munonesa nenini. Chakurambidza kufamba nashamwari wako. Mazviona. Wendida dosha yati. Mazviona. Kuna Andy. Kuna George. Kuna Lucas. Arumake. Arumake. Ah, unogona kudovhura bhora chero timi bhora. Wa gutaka